vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai: ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakajoinawo imwe cult mushure mekunge ndatangawo kuwirirana noumwewo mukadzi uyo wandaipota ndichisangana naye pakuzonoexercise, because normally ndaiwanzokumuka kuma past 5 ndobva ndatanga hangu kufamba just exercising for about an hour, then I come back, I bath, then I go to work. Uye zvekare ndaizoti usiku paya kana ndabva kubasa maybe kuma past 5 ndobva ndatanga kufamba nichiita walk around the neighborhood, ndobva ndachizodzoka hangu kumba, then I shower and I just prepare for bed. So inino ndigere muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa, and kubva zvandakauyawo kunoku, God blessed me, ndakatouyawo mune zvakanaka mukoma. I applied for this other post online and then I got that job, and then all of my papers they even got sorted apo pandainge ndichitori kuZimbabwe. Saka ndakangoya kunoku ndikabva ndatotanga kutogarawo pacompany house, uye zvekare ndikabva ndachizochuzawo a neighborhood of my own choosing. So naamai ava taigara tichingotaura. She was a retired nurse. We would speak a lot, and then she told me kuti vainge vaine muroora wavo uyo ainge ari kuGhana, because mwana wavo ainge akaroora mukadzi wekuGhana. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti vanhu ava vainge vakazoita connection vari vaviri, vamwene nemuroora muzvinhu izvozvo zvecult, like muroora wacho ainge agara atori part of a cult, like ndo zvavanoita vanhu vekuWest Africa. Kana zvichinzi munhu anoroya zvinenge zvakatosiyana nezvedu zvekuZimbabwe. Apa you will be part of a cult, muchitofamba makawanda, uye zvekare mukunoroya kwavo kwavanoita dzimwe nguva vanozotoita vapfumi apa uri muroyi. Zvasiyana nezvekwedu kuti kana munhu akanzi muroyi anenge achitopisa kana tsitsi achitomborina kana sendi. So with time she introduced me to that woman, then zvose zvakazongotangirawo pamabusiness dealings. She then told me kuti iye she was into the business of shipping items from different parts of the world, like ainge achiti ari kuita mari kubudikidza chicken cuts, like they would bring them from Europe and then quickly she would resell them. Iye aitongoita zvekutongotengesa huku idzodzo straight from the pot, then vamwewo ndo vaizotengeserawo avo vaainge achiti masmaller vendors vanozotengesa machicken pieces nemachicken cuts mustreet. So she was making a lot of money. Pane pamwe apo paakambondirakidza rimwe invoice pafone. Invoice iyoyo mukoma, it was worth millions of dollars. Ndikati ya, mukadzi uyu ari kuita mari. Asi ndichizochiva zvose izvi ndainge ndisina kutoziva kuti sehove vainge vachitondiredza hama dzangu, ende zvechokwadi they had me hooked on. So akabva anditi ainge achida kuti ndike ndichizova the partner, akabva ati I'm also looking to expand my business, I don't know in Zim kana kuti muSouth Africa. That was when patakazotanga kuunza machicken cuts straight from Brazil, like huku zhinji dzinotodyiwa muno muSouth Africa, like dzinotobva ikokoko kunana Brazil, and we were amongst the few people who started izvozvo zvekutoti taitoenda kuBrazil and then we would source those chickens from Brazil and then we would bring them kunoku kuSouth Africa, because vana Brazil ivo vanopa masubsidy kumafarmers avo. Saka mapurazi mazhinji ainge achiita zvekupfuwa huku because of people wanting to make a quick buck, akazotosvika pakubroker. The same situation I think kuZimbabwe, but I was not interested that much because economy yekwedu inoti netsei, it is not that straightforward. Saka inini kazhinji ndinoda zvinhu zvangu zvinenge zviri straightforward when I'm running a business. Izvi zvekuita chikorokoza pabusiness handizvifarire. So we just did it for a little while, and then after that, that was when
we decided to switch back to South Africa. Iye achita zvake kuGhana, then inini I was leading the operations kunoko. So right now tava kungodya mari because we were the ones and we are the ones that are still importing a lot of these things, and kuti urambe uchinatso kudya mari, like your company, it just works as a company that source these products then straight from the ports. Other supermarkets and factories, they then order from you. That is how you make a quick buck, rather than uzoenda uchizonotengesera uchinohodesera vemasupermarkets. So she then told me kuti for our business to keep on going forward painge pachidiwa kuti neniwo ndige ndichizosimbisiwa. Akabva ati zvinhu zvakangokosha kuti you believe in what you believe and I believe what I believe in, but at the end of the day we both have to believe in the same thing. Ndikati, what do you mean, woman of God? Because munhu wekutoti she used to call herself a prayer warrior, so I believed kuti munhu aitonamata achiita sei, but I did not know kuti munhu akati ndinonamata necessarily it does not mean kuti anenge achinamata kuna Mwari. Vanhu vanonamata kune zvinhu zvakasiyana-siyana, kune zvimwari zvavo, in which she then introduced me to her own goddess that she worship. So this goddess that she worships, it is a serpent, inyoka ya anonamata, uye zvekare yaakandidzidzisa kuti neniwo ndike ndichizonamata. Ndakazoendako kuGhana kuya under the pretext as if I was going there on a vacation, zvekuti kana dzimwe hama dzangu dzakatondibvunza kuti imi mashaya kumwe kwekuenda here kuGhana, izvo ndainge ndichitoziva kutoti ndainge nditori nezvinhu zvangu zvandainge ndichitofambira ikoko ndichitonozadzikisa dzanguwo mhiko. Apa ndainge ndakanzi I was supposed to go on a fasting prayer. Ndopandakazotodzidzawo kuti when I was a Christian I used to be so lazy panyaya idzi dzekunzi tikanzi ngatitsanyei, then I would be so lazy ndichitawo matricks angu ekudya vamwe mumachurch group vasingadyi the whole day. That is when I discovered kuti kunyangwe Satani chaiye kana uchida mablessings kubva kwaari, he demands that you also pray, because izvi zvinozoita kuti ange achizokupa mablessings in an easy way. Now just imagine kuti God also will demand the same thing. So I fasted kubva kwavanhurume uye zvekare kubva kuchikafu kuzonosvika ndichinosvikawo ikoko kuGhana. When the process was done, ndopandakazotoita rekutimba sadza mukomareko ikoko kuGhana. So we were taken to an ocean. Ndakabva ndazopiwa bhodhoro. Mubhodhoro umu ndakanyora mazita ehama dzangu, and in the future ndakabva ndachizonyora, ndakangonyora kuti nevose vachazozvarwa vedzinza rekwangu mukoma, which means kuti all those that are going to be born, vana vachazvarwa nehanzvadzi dzangu nemacousin brothers, zvichingoenda. Already I have dedicated our bloodline to this goddess, this sea goddess, the serpent that I worship. In return she gives me great wealth. Zvekutiwo ivo vachazowana mari here kana kuti iniwo ndakanzi ndisazonyanya kufunga nezvazvo, otherwise I was not going to be able to do and to complete the ritual. Mushure mekunge ndaita saizvozvo mukoma, ndopatakabva tachizodzokera kushrine uko kwandakanzi ndike ndichinorara nezvimwe zvevarume zvandisina kana kunzwisisa kuti vainge vari vanhu here kana kutoti zvainge zvitongoriwo zvimwe zvinhu mukoma zvainge zvakaita kupfupika zvakarara neni izvi zvinhu muswere wese wezuva. Then ndikabva ndachizonzi zvangu zvainge zvaita. We then returned to the hotel. Zvechokwadi mukoma, ndakati ndichinosvika kuhotel kuya ndikabva ndatongotanga kungoona mari. Ndaingoti ndikadai ndobva ndatoti kufriend yangu, ona mari iyo, obva aseka obva ati you are still panicking when you see money. Uchasvika pakuti mari iyi inenge yava kusatokuvhundutsa. It will be like leaves that will be falling from a tree. Ndikati kuti kudaro I've never seen such a thing happening. So mukomana nashi ndakabva ndachizodzokawo kuno kuSouth Africa tikaenderera mberi nemabusinesses edu. Saka ininiwo ndinorara this snake, the serpent. So I even had an encounter with the devil one day. He approached me, turned into a serpent, akarara neni usiku hwose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvinotyisa naimi. Strange things indeed they do happen in this world. Unozosara zvako wozvarwa, but already dzinza rekwenyu rinenge ritori cursed.
hanzi ndakatongokesa the whole bloodline, vana vose vachazozvarwa nehanzvadzi dzangu nevana vevana vavo. Zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma nachi ndinoda kureururawo izvo zvandakaita zviri kundivhiringidza musoro nemukufunga kusvika pari zvinozvi mukoma nachi. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Ininiwo ndakataura nevamwe sekuru vepafacebook, saka ndoda kutokubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti sekuru ava havana kundivhara mari yangu here, vava kuda kungondipawo mhiko dzekuti dzinonetsa kuzadzikisa. Saka ndakataura navo mushure mekunge ndaonawo imwe interview yakaitwawo nemamwe majournalist epano pamaYouTube adai kuwanda. Ndikabva ndazotora mafoni numbers mushure mekunge zvanzi sekuru ivavo vanorombesa. Vakabva vazondiudza mari yavainge vachida, vakanditi $77 yainge iri yedare, vakabva vanditi 400 ndiyo yandaifanira kuti ndike ndichizovabhadhara kuti vange vachizotanga kundibatsira, uye zvekare imwe zvekare yandaifanira kuti ndike ndichizopedzisa mushure mekunge zvinhu zvacho zvaita. Ndakaenda kuyakuya but vakangoti just in case muzukuru, because kunoku unokwanisa kutobva kuno watova nechikwambo chako chinenge chichitofema vanhu tinosiyana. Ndozvavakataura izvozvo mukuromba vamwe zvinovatorera nguva, asi umwe anotobva pandiri chikwambo chake chava kutofema achitotaura nacho. Saka ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako mukoma, ndakasvika pakutengesa laptop ndikatengesa neiPhone ndichitira kuti mari yangu inge ichikwana. Ndini uyo kwava kuenda kumusha. Mukadzi ndakamuudza kuti pane zvandainge tichida kugadzirisa zvainge zvichinetsa mumuri, plus tainge tagara tichinetsana, saka iyo haana kana kumboita kanya neni pandakamuudza kuti ndainge ndava kuda kuenda kuZimbabwe. Saka ndakabva ndazosvikako kumba kwasekuru vaya kwava kumbogara kwezvimazuva vachindibatsira. Ndaita kufidwa mabhareu nemabhareu efodya dzemumatare dzehondo zvekuti ndega ndakasvika pakuona kuti awa ndiwo anonzi mahwani. Saka vakabva vachizonditi nguva yainge yakwana kwava kubhadhara paya, but tiri mumatare manje vakabva vati muzukuru zvinhu zvako ndotonatsa kunge zvinokwanisa kutoita nhasi chaiyi, chingogara wandibhadhara mari dzangu dzose, nekuti handidi kuti ndinge ndichizoramba ndichingotevererana newe. So mukomana achi ndakabva ndati it is okay, kwava kuvapa mari ava sekuru. Ndakavapa yose yandainge ndiinayo, sezvo ndainge ndavimbiswa kuti ndaizotobva paground nditori nechikwambo changu chinenge chichitotaura nini. So ndakabva ndavapa mari, vakabva vazonditi muzukuru ndichangokupa yebhazi chete, but kumberi kwauri kuenda handaona ari manake. Ndikati ngazvivisa izvozvo sekuru vangu. Saka vakabva vachizondibatsira sekuru ava. Mangwana acho makuseni mukoma, ndakarohwa chete ipapo, because vakabva vazondipa bhegi zveshuwa. Bhegi iri pavakandipa ndakatodzwa kutoti mubhegi imomo maiva nechimwe chinhu chainge chichitofema. I don't know kuti what kind of juju be that, because ndakati ndachibata chinhu ichi chaita kutefekenyera chichiita kufema. Ndikati zvaitaka. Vakabva vazondipa mari yebhazi vakanditi chinhu ichi usatombochivhura zvako, usatombochitarira kuzonosvika uchinosvika pamba pevabereki vako ndopaunozovhura bhegi icho chinobva chazongonyangarika chototanga kutopinda mumasango chichikushavira, ende uchaita mari yakawanda. Usazondikanganwa muzukuru wazvinzwa. Ndokubva ndazoenda kumusha. Ndakati ndichinosvika kumusha mukoma ndava kuvhura, ndava kutoona kutoti mainge mutori nechitina. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa kuti mashiripiti akaita sei, because chinhu ichi pandakachibata ipapo pandainge ndichiri kokumba kwavo sekuru ava chaita kutefenyekera, but pandakazosvika kumba ndakatoona kutoti mubhegi imomo mainge mangova nechitina zvacho chainge chirimo chefamubrick. Ndakatsamwa mukomana chikwava kuchitora ndokubva ndanochirasa. Zvino ivo sekuru ava vakabva vati watotadza, wakakanganisa zvinhu zvawakaita. Ndikati zvino ndoita sei sekuru, mari ndiri kuida. Saka idzi ndo mhiko dzandakanzi nasekuru ava ndinofanira kuti ndige ndichizotevedzera. Sekuru vakati kana ndichida kuita mari ndinofanira kuti ndinge ndichizorara nemadhongi, ndiko kuti ndike ndichiita mari. Hanzi
unofanira kuti unge uchizorara nemadhongi akasiyana 5 times. Zvino mukomana achikana, ndikada kuita zvinhu izvi handizobatwi here nevanhu vakandiuraya? Ndo mhiko yandakapiwa yekurara nemadhongi kuti ndinge ndichizoitawo mari. Vakanditi uchatoita mari nemombe, uye zvekare uchaita mombe dzakawanda, asi uchange uchizova nenyoka yako iyo ichazopota ichiuya kwauri inenge ichida ropa. Saka pagore unofanira kuti unge uchizoslota mombe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. I think kuti mukoma ava vanenge vakatoshandisirwa juju zvavo, vakashandisirwa juju nen'anga iyi, asi let us try to speak with him in the comment section. Do you think kuti vakarombeswa zvemashuwa here kana kuti vakatongotambwawo chekuseri? Inini ndinoona sekunge vakatongotambwawo chekuseri nen'anga iyi, kwava kuitirwa mashiripiti ekuti vakapiwa bhegi rainge riine chinhu chaifema, zvimwe kuda chainge chitori chikwambo chavo sekuru ava. Then mukoma vedu ava pavakazosvika kwavo, then chikwambo chiya kwava kushanduka ndokubva chazoita zvacho chitina. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.